Boss. Ko zvadii? Ah, ndara handiti ndoda taura zvakati mugrupo amuna zvinokuita data imomo. Hauso vadare iyo. I grupu rako here iwe? Hariri grupu rangu but ndakubatsira kuti boss vakotaura ngabudi. Why you want to go to Buddhism? Ah, what's wrong with Buddhism? But in the Buddhism, because you could have said that, and when did you have to do that? In the good, I wouldn't take any data, I wouldn't take any time, I wouldn't take it on a phone. I don't know that. Join up with a genus, I was in the genus. Azokujenase kwakana kudzidza izvo vangu kudzidza kwako kwakadzidza hanjoka zvekudzidza zvapinda pa chirega kuda kuita kungwarisa nezvekudzidza zvapinda pa usaita zvokungwarisa zvisine inewo umwe wangu ndati zvokudzidza zvapinda pa ndanguri ndakuona zvira kuti respect vamwe vanhu unonzidza but iwo chinoneta ndekuti uri kupomotera kudzoswa mugroup kupomotera bvisirwa mugroup mawataura kuti hakubatsire iwewe chii chiri kukugwadza Apana chinogwadza chandirwadza chinogwadza ndochekuseva dzakara kutadza kutadza kuchengeta mai vako kutadza kusira mukadzi wako kukora chenesa navanhu mumagrupu zvine basa rechaizvo ari kuseke mari womukosha wamai vako iyo mai vanoba mhani mai vanoroya wanakazwagwaure hure basa regrupu rako rondi pachinyi onga ndokorere avarwadziwa ndokorere avarwadziwa I did what you need to get. Zvinakana basa mangu ana wamukoshi hauna but wamava dakuburisa ndakuburisa wamava Iwe, dokumanisa.